Ora yakatangira pandiri. Ora yakatangiswa na mama wakandirumura nechili. Ora yakatangira. Ukana zvakutizvo aya masymptoms enhumba. Nezuro ayangobuda panze, achingobuda panze. Kana sadza chacho haana kumboridyiwa. Chichiitika mubvunze mwana anenge zvazviitika. Nonhumbuka. Deo. Shamse pa mwana topwanyika. Mbona je murungu amene togara nangokudze chokwadi. Muna pa maibuda bebe. Vengondoonozwa mbikana nemfeso wake woita muno. Amene toyaitizwa azimbonyasa sepati pamwe ndozozosvitse papa. Uyosha, ongwamudze roti muno wondozonita. Ndomuziya kantu ema games anongorwa hit and run. Sakudoka. The plan yatongo baba. Utongo mfonera semazo yes. Utongo mudze kuti ndirinde kapateni. Utouya zvake isu sitombopa. Tozobatikira muno mulungu. Amo muno. Madam wali. Ya une plan baba. No plan. Mangunyarara kama mangotizi. Chikuita zvutipe ate mtifoni uko. Ateka kala. Yes. Chisa namba zacho mufoni. Woisa pa loud tinzwitisi. Apasina chokuwanza. Hello. Yeah. Yes. Ndishanti. Beba usikundizere ndishanti. Beba usikundizivere, usikundiza ndishandi bebe rako. Yes. Uripi urite? Wakwanise kuya kumba 2 minutes dedina mama baba. Tongo pedzisa dire chinoita nesu. Ona hai. Njalo kuti mayedi twanosombo machawa ndia machawa kuchisa kamdaro wangu. Ambochise hapo 2 minutes chete. Ona pane time ndaro wangu anatochisa kono kutochira. Bebe wakunonokodzoka. Vakunonokodzoka chingoita 2 minutes fara uye. Wega saka mara ndikenda chimboreta unondora nasvika. Okay. Wega. Wakasidze kuya. Ego. Yeah. Shandiro unonyadzise iwewe. Every day. Nezuro mamutori mese. Zapopotire mwana, manzi makamurayira. Makangofanana. Still mwana chengeta. Saka mtongo na baba. Uyu ndiafa ega fano sala. Iwe ndingomsiya ite concentration. Iyanga kutora muziki wanga chitomunda. Anditogara muboko. Togone futhi kupfeka une kushamisira zvisana basarisa. Shamisitsa. Katune wanero umje. Ayo momira. Ya bo Kana kazuva rinobuda wangu asi rinozongonyura. Wangu munhu anodiwa wangu asi rudo rinozongopera. Hello, dada, ine ndoita sei? Nyerezi diwani. Ndoita sei? Ndazombobuda nchimanya plus uyu wako unandinoziva kuti ndozombomuona ona. So akumawana. Baza zesobe. Oh, baza. Kwa kuona watanga kupina mtu utamborwa mamude. Hello, stada, ini noita sei? Noita sei? Nyerezi diwani. Chicha kuita. Noita sei? Nyerezi diwani. Yondara. Guys, yeah. Apo ngochanyedza danzi yeka yetika kumdala uzoita sezodi anditi. Nachitokunzwa pale zvezwa ngocha. Zvone bro. Yo. Baba, ndikari kwa zamani wa
kura mani nomukwadza mani munhu akamidhera kudiwa chaizvo moyo muti wakamera zvaizvozvi wangu inini wakamera chaipo